Dollergatters. Wow. It's Mr. Episode out of Blues Lane. Big up Tugman, Alvan Case, Dotoda. Ndokufunga manazi kana uzipwa nimbovara wawa. Ndokufunga manazi kana ndiwe wega uri pamoyo mpango. Ndokufunga manazi kana uzipwa nimbovara. Ndokufunga manazi kana ndiwe wega uri pamoyo ndokufunga manazi kana uzipwa nimbovara. Bvunza uyo pasikoro mbofambara sina mweya uzipa mwanazi kana nimbovare. Handingwanze kana kurara kana kushanda ndisina kana kumbokufonera. Ndoda kugara newo padhuze pangu ndichikokona pese pandiri. Ndiwe wega wandinodisa pasikana vese wandinawo. Ukanzarwa mwanazi kana ningatidze zimbere kana kuya nematemu apamboshandike. Ndokufunga manazi kana uzipwa nimbovara wawa. Ndokufunga manazi kana ndiwe wega uri pamoyo mpango. Ndokufunga manazi kana uzipwa nimbovara. Ndokufunga manazi kana ndiwe wega uri pamoyo. Ndokufunga manazi kana uzipwa nimbovara. Bvunza uyo unondivaraidza mwanasikana pese paunenge uripo. Udoro unondipa ndero chinambida. Ndokushikira kwaunenge uri zvibate mwanasikana wakapenga. Wewe wakasera yako ndeyako wega. Kwasiyana mwanasikana uri munhu anogara achingovara. Usazondinyadzise ndichikubika. Ndokufunga manazi kana uzipwa nimbovara wawa. Ndokufunga manazi kana ndiwe wega uri pamoyo mpango. Ndokufunga manazi kana uzipwa nimbovara. Ndokufunga manazi kana ndiwe wega uri pamoyo. Ndokufunga manazi kana uzipwa nimbovara. Bvunza uyo pasikoro mbofamba risina mweya uzipa mwanazi kana nimbovare. Handingwanze kana kurara kana kushanda ndisina kana kumbokufonera. Ndoda kugara newo padhuze pangu ndichikokona pese pandiri. Ndiwe wega wandinodisa pasikana vese wandinawo. Ukanzarwa mwanazi kana ningatidze zimbere kana kuya nematemu apamboshandike. Ndokufunga manazi kana uzipwa nimbovara wawa. Ndokufunga manazi kana ndiwe wega uri pamoyo mpango. Ndokufunga manazi kana uzipwa nimbovara. Ndokufunga manazi kana ndiwe wega uri pamoyo. Ndokufunga manazi kana uzipwa nimbovara. Bvunza uyo No, wow. It's Mr. Episode. Handizi kumira kana ndina dollars. Yese ndotoda.